Mhosva hairovi, ukaona wapara mhosva chasara kusungwa. Mhondi yekuuraya businessman Joseph Mutangadura yobatwa mushure mekupfuura mumwe mupurisa kuSanyati. Ukuwo mbavha yehuku youdzwa kuti idye huku yayakaba isina kubikwa. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update andinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again with another trending interesting story. Nyaya iyi inyaya yeimwe yemhondi dzekuuraya erowa businessman Joseph Mutangadura, uyo akaurayiwa nemusi wa18 August 2025 kupurazi rake reLishen Estate pedyo neRuwa. Mapurisa atsigira chiitiko chekusungwa kwaJabulani Vengesai Mutasa after apfuura Constable Courage Machechesi pakamba yemapurisa yeSanyati kuAdha. Mapurisa eZimbabwe Republic Police anyora iwo akati, the Zimbabwe Republic Police confirms the arrest of Vengesai Jabulani Mutasa 41 after the callous and brutal shooting to death of Constable Courage Muchechesi at ZRP early today. The suspect had shot Detective Constable Ngwenya of CID Homicide, who was part of a team trying to arrest him in connection with the murder of businessman Joseph Mutangadura in August 2025. After shooting Constable Muchechesi, the suspect went on to rob Abraham Mayavo 30 of $5 as he was in the process of making a report to the police. The Zimbabwe Republic Police commends members of the public in Sanyati, Kadoma, Chakari and Pechwe who quickly mobilized and assisted to effect an arrest on the suspect. The police will release more details in due course. Uku ndiko kunyorwa kwaitwa iko nemapurisa eZimbabwe Republic Police achitsinhira mashoko ekusungwa kwemhondi yekuuraya vaMutangadura mushure mekuuraya mupurisa zvakare. Pari zvino ndichakusiyai muchiona vhidhiyo remhondi iyi apa yainge yabatwa mushure mekuuraya mupurisa. Ora yampurisa pada kayo. Ndini. Kopana makaroba kangani? Namboroba pada. Asi makashika pana. Danga roba ndaisa bugari pada. Kopa yuke na. Kana pa yundo ndure mupurisa. Yes. Mera yo. Panyimo. Ndiwo. Hayi wandisini varume. Yo ndiwo kura kwata. Andiwazivi. Ndiwo kura kwata. Seka ndiwo nowanze. Chigara paadaka umsaidi ndobva yauya ndobva yandi manyisa manheru handi ndaitora 1000 rangu mandatsamawo inini ndatsamawo ndobva ndaenda paadha papolisi ichida uchi mari yangu sandawana asipo ndawana asipo wehomsaidi ndobva ndaita ofisa chi rakai pasi ndobva varamba ndobva ndavabvura vakutisa Update yedu number 2. Update yemurume akasvika pane chimwe chikoro ndokunyepera vana vepo kuti ndiri doctor, izvo aida kuba huku dzeproject dzinochengetwa pachikoro apa. Aba huku akabva abatwa ndokunze adye huku yake iri mbishi isina kubikwa. So ndichakusiyai muchiona murume uyu achinzi adye huku yake. Asi kana mapedza kuona this video, ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Rova iyo kupera shamwa tuda kufamba hatina nguva. Iye ne 10 minutes pana kunge yapera. Ero zvayo. Kutoja iwe rumacheko zvitoruma zvikuda kupeka. Yambura msindo yako wayona. Apamisha mwa kunono. Awe yatopinda zigura. Matangari pane munyefu. Uyono nyama. Adi rova pano uri kumika hapo.
Musoro ndio tori bo. Matumbo hapo. Bari musoro bo. Mtangani msoro. Ngoro musoro shemwa fast. Tomada sauti. Onde ziguri. Sasa baba ngwana. Antu kwa nyemsoro. Irona ukia kwa sababu Dos leite uma vaca, aí desculpa, tô balangana, canto. Dos leite uma vaca, aí. Royo. Ikaini mtisiza koko. Kekea ukuba. Dos leite uma vaca, aí sofisi, kana tuna zezo anaita. Kana tutaura nyaya yokukosha kwechikoro handikuri kuzviona zvazviri. But tinotaura baba ndidi. Kange kudzidzisa zvinhu zvemanga-manga. But tokudzidzisai kuti mangwana uzova neramangwana rakaita sei. Zvakanaka here? Dzidza neshungu ugozozviitira basa rako handiti ka? Kwete kunetsa maraini, muchinetsa vabereki maraini. Monyadzisa handiti?